vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi kana mava kupostawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Ini ni mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine zvimwe zvinhu izvo zvandakasiyirwa nevabereki vangu. Ndingati zvinhu izvi zvainge zviri zvababa vangu. Mushure mekunge baba vangu vachizoshaika, then amai ndo vakabva vazotanga kundidzidzisa kuti zvinhu izvi zvainge zvichishanda sei ende ndinofanira kuti ndinge ndichizozvishandisa sei. Ivowo amai vakabva vazoshaika mushure mekunge vakanganisa dzimwe mhiko idzo dzavaifanira kuti vange vachizotevedzera. Amai vangu vakafa vachirumwa nemakonzo awo ainge asingaonekwi nevanhu, asi makonzo awa ainge achingoonekwa neni naamai vangu tiri tu. Ndisu toga taikwanisa kungoona makonzo iwawo. Makonzo awa mukomanashi anogara mune rimwe zitrunk iroro rainge rakapiwa baba vangu neumwe murungu uyo wavainge vakamboshandira vasati vazoshaika. Saka pavakazoromba ndo pavakabva vazogadzira trunk iroro kuti ringe richizogara makonzo iwawo. Mushure mekunge baba vangu vazoshaika, vakabva vazondipa trunk iroro, ndokubva ndazoudzwa naamai kuti trunk iri ndaifanira kuti ndinge ndichizorichengetedza, asi trunk iri mukoma rinogara panzvimbo yekuti rifanire kuti ringe richizovhenekerwa nechiedza. Kunyangwe light zvaro remumba ndinotomeka sure kuti pose pandinenge ndiri mumba, it's either ndinogara ndakadzima light, ndinongoita zviya zvokushandisa torch, kana kuti pandinenge ndava kuvhura muwardrobe umo munogara trunk racho iroro, ndinomeka sure kuti ndinongovhura wardrobe iroro kana ndakadzima malights. Panguva iyo baba vangu vachizonoshaika, inini ndainge ndigere kuHarare nemudzimai wangu, asi takabva tazorambana zvedu. Tichizonorambana, iye mudzimai wangu ainge asingatoziviwo kuti chakonzeresa kuti tinge tichirambana chainge chimbori chii, asi inhau yekuti ndainge ndichitya kuti mhiko dzacho idzo dzimwe dzandakapiwa, kana kuri kunzi dai ndakaramba ndigere nemudzimai wangu, zvimwe kuda iye aizofa kana kuti vana vangu vaikwanisa kuzofa, nekuti makonzo acho awa anogara mutrunk iroro randakapiwa naamai vangu. Mushure mekunge baba vangu vazoshaika, makonzo iwawo anotorarama neropa, kunyangwe zvavo achiunza mari zhinji, but anorarama neropa. Baba vangu mafiro acho avakaita ndeyekuti vakamboita 2 weeks vasingazivikanwe kuti vainge vaenda kupi. Ivo amai vakabva vandiudza kuti vainge vatorwa nemakonzo avo, ameno kuti vainge vakaendeswa kupi nemakonzo avo iwawo. Pavakazodzoka baba ndo pavakabva vazotaura naamai, ndokubva vazoudza amai kuti amai vaifanira kuti vange vachizondidzidzisa kuti zvinhu izvo zvavainge vachida kundisiyira zvinombonyatsokushanda sei. Baba ndokubva vazoshaika, asi baba vachinoshaika zvinhu zvekuti hakuna kana akambogara azviziva kuti inini naamai neumwe sawira uyo ainge ari sawira wababa tainge takanoteya mbeva. Then tateya mbeva, mushure mekunge tateya mbeva iyoyo takabva tazonoiisa mucoffin. Baba takavaviga vaine mbeva iyo yatainge takateya iri mucoffin mavo imomo, but hapana kana umwe munhu weukama anoziva nyaya iyi yatakaita. After baba vavigwa ndo patakabva tazotanga kugova zvinhu, asi trunk riya iro rinogara zvinhu izvozvo zvainge zviri
zviri zvababa. Trunk iroro amai vainge vakatoriviga. Mushure mekunge zvinhu zvagovewa, inini ndakabva ndazombodzokera zvangu kuHarare, asi inini naamai naZawira wababa tainge takatotaurirana kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumusha kuti ndikwanise kutora zvinhu izvi zvainge zvimbori zvababa. Ndakabva ndazodzoka kumusha, asi pandakadzoka kumusha ivo amai vainge vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemari iyo yainge ichikwanirana nemombe. Panguva yacho iyoyo mombe dzainge dzichiri kuita ma$250 US kumasaidi ekwedu kwatinobva. Saka mushure mekunge ndazowana mari iya ndokubva ndazodzokera. Pandakadzokera ivo vakabva vazodana imwe n'anga iyo yavainge vachiti n'anga iyoyo ndo yaipota ichibatsira baba vangu kana kuri kunzi zvinhu zvose izvo zvainge zviri zvababa zvikada kutanga kunetsa. Saka mukuzonogadzirwa kwedzimwe mhiko, amai vangu ndo pavakabva vazokanganisa mhiko dzavo. Saka amai ndo pavakabva vazotanga kurumwa nemakonzo. Asi makonzo awa mukoma, ndaiti pose pandinenge ndashanyira amai, makonzo iwawo ndaitomaona mamwe acho ainge achitovaruma padumbu zvekuti amai vangu vakazosara kunofa, asi dumbu ravo rose iri rainge rakadyika zvekuti vanhu vose vainge vasinganzwisisi kuti ko chii chiri kumbokonzeresa kuti muviri waamai wangu unge uchizoita maronda akawanda kudaro. Izvo makonzo awo ainge ari ababa ndo ainge achidya muviri waamai, then ndokubva vazoshayika. Mushure mekunge amai vangu vazoshayika ndo pandakabva ndazotanga kuudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokasika kutsvaka umwe munhu weukama uyo wandainge ndichida kuti ange achizoshandiswa nemakonzo awa, because makonzo awa zvaakaita mamwe acho ndechikadzi mamwe acho makono. Saka kana gonzo iri riri gono rinenge richida munhukadzi wekuti ringe richizomuita mukadzi waro, kana riri gadzi rinenge richidawo murume wekuti ripote richisangana naye pabonde. Ndakabva ndazoselekta vanhu avo vandainge ndichida. Munhu wekutanga wandakasarudza mwana umwe wekwabamunini. Saka mukomana uyu iye wandakasarudza ane makore 28 ekuberekwa. Ndakamusarudza apo paainge achiri kuma20 ikoko. Nanhasi uno mukoma haasati akwanisa kana kupinda mumarriage. Then umwe musikana uyo wandakasarudza ndingangoti mwana iyeye akachengetwa naamai vangu. Saka zvakabva zvazondiitira nyore kuti mwana uyu wabanguru ndinge ndichizomuselekta, because kumba uko ivo amai vainge vakatondiudza kuti pane zvimwe zvipfeko zvake zvemukati izvo zvavainge vakaviga, ende vakabva vazondiudza pazvainge zviri vakanditi, mwanangu, kana wasvika panguva yekuti unenge wava kuda kushandisa zvipfeko izvozvo unongouya wobva wazozvitora. Ndo zvandakazoita mukoma. Mushure mekunge rimwe gonzo rarakidza iro kuti rainge rava kuda murume, rimwe racho richirakidza kuti rainge richida munhukadzi wekupota richisangana naro pabonde, ndakabva ndazotora chipfeko chiya ndokubva ndazochishandisa semarotero awo acho andainge ndakaita mukoma. Zvinhu izvi zvava nemakore zvichingoitika, ende zvekare makonzo awa kana asvika nguva yekuti anenge ava kuda kuuraya, hauraye iwe. Makonzo awa zvaanoita mukoma ndezvekuti kana azosvika panguva yekuti anenge ava kuda kuchekeresa veukama, iwo anochekeresa paanodira, ende makonzo awa anochekeresa muna January chete, zvekuti kana kwanga kuri kunzi 2 years ago muna January hakuna weukama akaurawa nemakonzo awa. January iyoyi yatiri kutobata tingadai tichitoti pane umwe munhu weukama uyo ari kufanira kuti ange achizoshayika. Zvazvinoita ndezvekuti kana paine munhu weukama uyo anenge achifanira kuti ange achizochekereswa, achizodyiwa nemakonzo awa, ndinongomurota so kuhope dzangu, ende pandinenge ndichimurota munhu uyu anenge akapfeka gauni rewhite, ndinobva ndazotoziva kuti munhu iyeye gore iroro muna January ndiye anenge achifanira kuti ange achizofa.
kana kuri kunzi January, mwedzi waJanuary ukangogara wadarika, kana neniwo ndinobva ndatotura mafemo, because ndinotoziva kuti gore rose hakuna anozoshayika, nekuti kudzinza rekwedu vanhu vanongoshayika muna January. Kunyange amai vangu vakashayika muna January, baba vangu zvekare vakazotonoshayika. January ava kuda kunopera, ndo pavakabva vazoshayika. Mukoma, iwo ndo confession yangu. Zvinhu izvi zvichiri kungoenderera mberi. Pari zvino ndiri kungorarama zvangu as a single man, because ndo zvacho zvandakazvitsidzira kuti kana ndichida kuponesa mhuri yangu, it is far much better kuti ndinge ndichirambana nemukadzi wangu, kunyange iye kwaari ikoko asingatombonzwisisi kuti ko chii chakakonzeresa kuti marriage yake inge ichizoparara just like that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kwedu kunongofiwa muna January chete. Hey, kana kuri kunzi kwenyu kunongofiwawo in a particular month, please wewo ku-inbox kwangu mobva mazondiudzawo kuti ko kwenyu vanhu vanowanzokufa mwedzi upi and after how many years. Zvekare kana muine mhuri yamunozivawo kuti mhuri yekwakati akupere makore akati kusati kwafiwa ende mwedzi wakati haudariki kusati kwafiwa, please weai ku-inbox kwangu, then mubva mazondizivisawo. Zvakangomawo hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Inini ndiri kudawo kureurura kuti pandakapindawo muno muSouth Africa ndakabva ndazotsvakawo mushonga uyo wandainge ndakaudzwa neng'anga yacho iyoyo yakandipa mishonga iyoyo ichiti mishonga iyi hanzi mishonga yekuhwina laki. But kubva zvandakatora mishonga iyoyo ndingati mishonga iyi ndakaitora mugore ra2011, asi kubva zvandakatora mishonga iyoyo mainge muri mugore ra2011 handina kana kumbogara ndakwanisa kuhwina kana sendi zvaro. Ende nanhasi uno mukoma ndingangoti loto ndo iri kuparadza mari yangu. Kamari kose kandinenge ndabata ndinobva ndaenda ndobva ndazonotamba loto iyoyo ndichingozviudza kuti this time around ndinofanira kuti ndinge ndichingohwina, but so far hakuna kana chandakwanisa kumbobata. Zvakaitika ndezvekuti inini ndainge ndichishanda security, saka taishanda tiri vaviri. Papo patainge tichigadha ndainge ndiri inini neumwe mudhara uyo ainge ari muSouth African. Mudhara uyo aifarira sei kutamba loto, ndiye akabva azondirekruta kuti neniwo ndinge ndichitambawo izvozvo zveloto. Aiti paya patinenge tiri kubasa obva angondipa kabepa, obva ati nyora pakabepa aka manumbers auri kufunga. Iniwo nekusazivawo kuti mudhara uyu ainge achitozamawo laki rake pandiri, ndaigara ndichingomunyorera manumbers. But mazuva ekutanga ndaitoti kana kuri kunzi ndikanyora manumbers ndikamupa, aibva azotondiudza kuti ndabata manumbers maviri kana matatu. Ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizobhiliva kuti zvimwe kuda inini ndine shavi rekuhwinawo loto. Ndakabva ndazotangawo kutamba loto iya ende manumbers dzimwe nguva ndainge ndichitomarota. Asi kunorota manumbers aya eloto chaizondinetsa ndechekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kuzongomisa by 2 or 3 numbers. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana powerball riri number 8 then inini ndobva ndazonyora kuti number 7. Izvi zvakabva zvazongoramba zvichingondipusha kuti kana ndikangotamba loto chete mangwana, mangwana ndinotoibata chete loto. Asi each and every day was the same. Ndaingoramba ndichingotadza kubata manumbers acho awo anenge akawanda anokwanisa kuti unge uchizohwina mari yakawanda. Zvadaro ndakambotanga ndichafambawo mumaprofita aya anobvawo kumusha, asi hapana kana akakwanisa kundibatsira padambudziko rangu iroro. Ndaingopiwawo minamato hanzi yekuti usazokanganwa hope idzo dzaunenge warota, then
sometimes ndaikwanisa kutoti kana ndashandisa minamato iyoyo mukoma, to be honest, haina kana kumbogara yandishandira. Dzamara mundara uya azondiudza kuti ane imwe n'anga iyo yaainge achiziva. N'anga iyi yainge iri muSouth African. Ndokubva ndazoapproacha n'anga iya yakabva yandiudza kuti iyo yaitospecializa nezvinhu izvozvo zvekupa vanhu malaki. Saka ndakabva ndazopiwa laki iri randakapiwa rainge riri mukabhodhoro kamwe kadiki so, kabhodhoro kacho kainge kari keglass. Saka laki iroro ndakabva ndanzi pose pandinenge ndichifunga kuti ndikuda kuzotamba loto ndinofanira kurara ndakaisa kabhodhoro ikako pasi pepilo, then mangwana makuseni kana kuri kunzi ndinenge ndaroteswa manumbers au andinenge ndaroteswa, ndobva ndamuka ndichitanga kunyora manumbers iwawo pasi. Asi mukoma, kubva zvandakaita zvinhu izvi handina kana musi umwe zvawo wandakambogara ndarota manumbers awo andinofungidzira kuti anokwanisa kuzondiwinisa loto. Ndakabva ndaramwa. Kabhodhoro kaya mukoma ndakabva ndakarasa, ende kabhodhoro aka ndakakarasa pandainge ndichishanda kumwe kuconstruction kunonzi kuma RDP, so kwekuti kunenge kuchivakwa dzimba dzehurumende. Ndakabva ndangobohekana neupenyu hwacho uhwo hwandainge ndava kurarama, hwekuti dzimwe nguva taikwanisa kushandira mahara tobva tazonyimwa pay yacho yataifanira kuti tinge tichipiwa. Ndakabva ndazongorasawo kabhodhoro kaya, then ndichibva kuma RDP kuya mukoma ndo pandakabva ndazongowanawo basa mumarestaurant kwandiri kushanda nanhasi uno. Saka kabhodhoro aka mukoma ndakakarasa pandainge ndichishandira mune imwe nzvimbo iyo inonzi Zebediela, uko kwatainge tichivaka dzimba dzema RDP. Nanhasi uno mukoma, pose pandinonzwa maconfessions evanhu vakambopiwa mishonga yelaki, ndinobva ndanzwa ndichiita kupindwa nechando. Dai hangu ndanga ndichiri kukwanisa kuva neaccess kuti ndidzokere uko kuZebediela kwacho kunova kuri ndiko kwandakarasa kabhodhoro ikako kelaki kandakapiwa neimwe n'anga, ndaikwanisa hangu kuti ndinge ndichienda kunokatora, but kabhodhoro aka mukoma ndakaita zvekutoka kanda mutoilet mushure mekunge tapedza kuvaka toilet iyoyo yatainge tichivaka. Aya matoilets anovakwa kuma RDP, mablade toilets. Handizivi kuti kabhodhoro aka mukoma kuti kachirimo here kana kuti chii chakazoitika kukabhodhoro ikako. And each and every day ndinogara ndichingonamata kuna Mwari vangu kuti Mwari, dai henyu mukangoparadza kabhodhoro ikako kasazonditeverera kana kuti kasazoteverera dzinza rangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakatora mushonga welaki. Zvakangoma hazvo vedu we. Wakambotorawo here kana kuti wakambofambawo here uchitsvaka mushonga welaki? Unonyatso kushanda here mushonga welaki? Kana kuri kunzi unenge wakambotorawo mushonga welaki, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva matiudzawo kuti process yacho inombonyatso kufambiswa sei. Zvakangoma hazvo vedu we.